Mazita, mazita. Ah, ma streets arikuita kubvira zveshuwa. Lorraine Guyo namama V pane foto ravo riri kozi vachiita sevanoda kutsvodana so iro ranetsa ririkuita kutenderera pa sociali. Ah, vanhu hobo vashamisika kuti what about? Mama V shuwa kudya Lorraine Guyo havazviramba sezvo vanhu vachiti mosva iteam somizi he plays for the other team. Vamwe ndovatiwo iskiti vamwe vakadaira kuti aiwa imi. Mama V vari bisexual. Ah, foto ranetsa here. Vamwe vachiti aiwa ii cover up kuti vanhu musarambe muchingovhunza muchingonetsa mama V kuti ingochani here kana kuti ichi ndo chinonzi chinyuwa paharare chaicho. Kungotiwo vanhu vemaskitsi vanonetsa futi ipapo vari pakutsvaka mari isu totemeswa zvedu musoro kutsvaga kuti chii chiri kunyatsoitika iwo utori moto webepa. Gore rino tichadzidza yedu zvakawanda kune avo vari kunetseka kuti izvi zvakaitikirei pi hanzi musi uyu raive bavhade ralolo paitove nemasocialites hobo kuema gumenuko kupemberera Lorraine Guyo uyo ainge asvitsa 24 years makore ekuzvarwa. Iye Guyo anoramba wari pa 24 years ichende free zvombofamba seiko naimi zvisinei kisi iyo. Ah, munotiwo kudii nayo? Varikudanana here vanhu avo oroma girlfriends? Ngatisangane mucomment section.